tadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa muzora nhasi uyezve nedzimwe dzakanetsa zuro. Regai nditange nenhau yaMurava. Murava vakaposta nguruve yavo zuro vakadanzira vakati nguruve iyi kuti handikura nhema. Vamwe vakaita mainterpretations akasiyana asi zvedu sevamwe taiziva kuti nguruve iyi yaidharekta kuna ndikati hatiziviwo chidadakwira chigaita sei tinge tichiona tiri kumateresi, asi nguruve iyi yaguma yaenda kumapeji akasiyana kanzi vedwe zvokwadi munhu kurehwa apaka mumwe munhu uchagumawo chema zvokwadi mumwe munhu uchagumawo chema nenhau iyi kuti zvibregedia ari kunzi mashoti being fired kuti pa vanhu vachikandana zvibregedia ndozvakaitika. Ndobva Murava vaenda vakanonyora kuti iyi ndo nguruve yekuThailand iyi, ndangoti mungoziva inomboonekwawo futi kuSouth Africa uko maibata moswera bho. Ndobva vata full-stop nenguruve yaiya zvokwadi nguruve hasi kuti yangayoda kufamba here kana kuti yange ine mauta here kana kuti yange ikagutisa here, asi yakasachagoni kufamba nguruve yacho iyoyi yekuThailand. Zvandondigurira ipapo ndotonda pakuti vamwe vanhu vakadanza kubva kwadi Murava yeyi iyi ndo inonzi Clapback shots being fired zvokwadi ende mati muine V11 racho reevidence kuratidza kuti ndo nguruve yandairiva paya pandakadanzira kuti nguruve dziya dzeThailand isini ichaitapwira rikaiti kodi tingotasawo tikumateresa tisi kuti chagomera kupi nekuti unasi kuti kumalive vangadanza kuti aiwa kana munhu zvako wadai ukabva ukambofamba kana eje kuramba uchita kupopotana navanhu hauri wani ndozvandangobata ndosaka ndati gai ndituru panhau iyoyo, asi makomenzi anga akawanda sikamboiti pamusoro penguruve iyoyoyo. Ndikazoona mapeji akasiyana siyana akutanga kuti mumwe munhu uchagumawo chema, whoever ari kutaurwa papo mumwe munhu uchagumawo chema. Sikazoti ndiani uchagumawo chema vari easily cried and cryiwawo paindaneti kuti ndiani unokwanisa kuchema paindaneti easily. Saka ndobva ipapo toenda zvakare pakuti nhau yechikomana chiya chabuda chaka chine bheuti remari. Nhau iyi yachizotora imwe level rekuti vanhu vadanzira vakati zvokwadi this guy muri kuiona sei, what's your take about this? Like I said mune imwe video yangu mastudents ari kutirenda, handisi kuti nekuda kweasaraona kuti mana vechikoro vatirenda muvhiki rino, handisi kuti ndo ratapinda naro tichibhabhatiswa newiki rino here kana kuti ndo kubhabhatiswa kwataitona kuti inonzi go back to school. Mudhudhu ava vamastudent vanga vane bheuti ravo ranga rine $500 vachiverenga neshamwari dzavo nekumwe kushoka uku kwadzanziri kumashokisi ukuku zvikanzi nevamwe vezimucelebs makambozviona here kuti kuchikoro kunonakidza kana takura ndobvasa question mark hazozi kuti manje vangu vachiri vachii statement ndobva waseka zvikanzi comment section isai mabreak tapota. Vamwe ndokuti it will forever be brutal. Hazvishamise izvo isusu takamboitawo ma1 trillion nango tikazokonewa kuti sei kutenga malolipop nevamwawo. Zvikanzi zvekare nevamwe pakaipa vamwe vakati apa rinenge riri zidofu zvaro apa richidai richitadza vanhu mari. Vana musadiro vedwe zvasimimi makangwara, please tell us what is your salary, because clearly comment iyi ndiye kurwadziwa nechi $1,000 yavengo apa. Ndobva zvanzi nevamwe and we will go to a better university that munhu wekumission ane 20 points. Imagine remakoko achienda futi kuchikoro chakapenga wachi chaiko uzasuku unenge une 20 points achitoshowa mari pamwe kuti aende kuuniversity isatizivo titaitakwira. Zvikanzi chikuru ndechekuti hauna kuenda kuprivate school nevamwawo. Zvikanzi hanzi dofu musadiro veduwe wakati tsvagai mari yenyu, tsvagai mabasa. Muona manje mukomana watrenda zvake mukomana nemamasos ake. Zvikanzi that's so ruthless. Haiwawo endai munosuka ndiro uku musaita godo, zivai zvekuveza migoti yenyu, tsvakai basa mudhara. Just some advice, munhu uyoyo ane mari yake and will probably end up better off than you. Very sad but true. Better university, better connections nevamwe avo. Zvikanzi kutsvaga basa rei, I have my own companies, ndingatokupa basa iwewe nemumwe wanga achizvidefenda. Ona manje hazvina kushata. Zvikanzi takambokona futi kumakombi iwewe togara chikona uchidofuka uchikumbira mari kumakombeni section uchikumbira napapa namunhu mwari kuti may you please give me $20, may you please give me $30. Ndo zvamune muchiita kumakombeni section kwana papa
tasingazivi zvikanzi. But somehow these type of people always make it further than the smart ones. Harinima ishwa chaidzo, very true. Vamwe vakati mari taiona but kashoti kunge kabhajeti keyekera here kenyika kudero. Aminu ndevamwe avo. Vamwe vakati mari yakabata iyo inogona kutotengera towers kamwe kaOD nelaptop pamusoro obva aita DJ wemachokwadi. Vamwe zvikanzi musagwadzwa naDJ Towers igodo. It's only Godo speaking from your mouth. Handiti I don't know. Zvikanzi God is in control nevanhu. Vamwe ndokuti zvakare azvishamise atori mpinga kukunda sitaira mwana iyeyu. Tasingaziviwo. Vamwe ndokuti mukuda kuti simudzira chi mhepo here. Vamwe vakati mpinga yemashuwa zvakara mpinga udo chaiyo chaiyo yekuhigh school ka. Yes. Vamwe ndokuti only kids that went to cheese schools and all boys schools understand this kind of flex. Makes me miss high school as well. Yeah, last day of school yanga zvino. Vana vakawanda these days vakuita mari because vakunzwisisa vachiri vadiki kuti school zveskool izvi muAfrica hazvibudi. Chinorwadza ndechekuti 1000 iyoyo ndio annual pay yemumwe munhu. The world is upside down zvokwadi. Zvikanzi iye apuwa zvake padheni ndevamwe avo. Zvikanzi ihonda baba yatobuda ipapapo. Uyo munhu anotonyatso ndirova zvangu chaiko apa high school chaiyo chaiyo. Zvikanzi nana zvikomotsi anokupeta rutatu runa. Handiti vamwe zvikanzi hawarevesa zvokwadi big time ufungi ndorohwa loud akutyisa. Can you imagine akarova nhembe uone. Kuzvinhembe zvapinda papi from this short to socks to belt of money to nhembe. I don't know. Zvikanzi kana une zimutai unenge utori celebrity kuhigh school just like me nevamwe avo. Zvikanzi a 37-year-old teenager ndevamwe. Zvikanzi ndiani ndisita nadhadhisi. Zvikanzi aiwa zvokwadi. Zvikanzi how far with the shorts though, as this one looks 30. Vamwe vakati zimtai and the 1000 shows a lot. Mwana wempinga to the biggest ari paPeter House hake. Ndivamwe zvikanzi sure here. Every day I thank God I finished high school back when people used IG just to edit pictures and post on WhatsApp profiles. Ndivamwe avo. Zvikanzi masoksi ematicha ayo mufana uyu ritori zibhuri kana headmaster vanonge vanotomutyawo. Kaoma zvokwadi. Zvikomosa akati ndo anonzi mapono short rainakidza kupfeka. Zvikanzi maona maprotoge ka ayo amene anonzi maprotoge kana kuti maprotoje kana kuti anonzi machiwayo. Hanzi raitirorohwa paDerby day racho handisi kuti ndirei. Zvikanzi pane mufana aileya 20 mabhurugwa obva atanga kumabvisa pahalf time show. Aifamba kana kuti aikufamba muright direction. So unonzwa kuti yes ndio style yako iyi. Mari yaakabata iyi inotoenda kuuniversity gore rese. Ukatosara wanechi nechange plus transport ipapo. Zvikanzi musakangaoni accommodation inopinda zvakare ipapapo. Ngaaendese mari kuofisi kwasekretary apedza school fees ikudiwa zvayo nevamwe avo. Zvikanzi moyo wako shamwari kamoyo wako wakaoma. Peter House kai. Vamwe wakati chiinayo moms. Zvikanzi yes dear it's Peter House. Ipei ya teacher hobo iyo mari iyo. Mama uyai muone zviri kuita Martin wenyu nemari yamakamupa. Ndivamwe avo. Gather here if you think all the girls in this school will be crashing on this guy. Zvanzi wapana twajema hauna kutuona here turi kubackground. Obviously hauna kuona here tumavheti twanga turi kumashure nevamwewo paveranda. Mufana uyu kuita padinosvika mubicep here nevamwewo. Kashoti ako kunge music career yaningi. Vanhu zvakaomazvo. Kana zvakadai kana neni beta ndisiye basa ndiinde kuprivate school kwacho. Kamwe kahi kari kubuda kubackground ndekekubatwa nemweya wekuibvuta uri wapasi. Mari yacho unoibvuta utiza nayo. Zvikanzi kuziva zvakutaura mashoti pasi nemaanigirikini here. Zvikanzi comparing the previous school video to this one. Bond versus US literally.
moti maudhi angatadze kuwaina here maudhiwo anga achinzi pabenda munorwa maudhi kuchikuru wangu achiita zvekumuwaino amwe vakati ini dai anga mazuva angu ekare dai ndiwo ndakakutora kare kare nemari yako iyo zvikanzi haisi mari yeschool fees hirei iyi kudaiwo so nevamwewo hatiziviwo kuti ndiyo here kana kuti munhu unonge wapuwa mari nevabereki vake saka tikenga ndo zvezvimwe zvinhu vamwe vakati hapana chinonakidza ipapa its actually very sad zvikanzi what actually is very sad ipapapa mangoiti homwe wogudu saka ndizvo zvandandangu hangu nazvo muzora nhasi ndichakubatai zvakare pachikamu chinotaura machongo angu orira akuratidza kuti aiwa dzanguva dzekuti ndichivatawo ndichakubatai zvakare